ya zvimwe zvinhu zvoda kutaurwa kuti vanhu vangotaura chokwadi chakajeka. Munoziva kuti munyika muno mutakaita problem 1. Problem yatakaita ndeyekuti pakatanga hondo yechimurenga, vanhu vachienda kuhondo, hondo ichirwiwa, makomrades achibva kunana Mozambique nana Tanzania vachiuya muno muZimbabwe muno mukuzorwa hondo. System yakaintroducwa nevanhu vakanga vachirwa hondo, vakaintroduce system yekunyepa, kutaura mashoko ekunyepa, vachiitira kuti vahwine pfungwa nemwoyo yevanhu yeruzhinji. Asi zvinhu zvizhinji zvavaitaura zvaiva zvekunyepa. Ndo chinhu chekutanga chakaitwa nana Mugabe, naivo ana Mnangagwa, nana Tekere. Ndo chinhu chekutanga chavakatanga kuita. Vakatanga kunyepera vanhu. Information yaipuwa vanhu yanga isiri information yechokwadi, yanga iri information yekunyepa, yainyanya kutungamirwa nepropaganda. Zvaingoitwawo nehurumende yaSmith yaingoitwawo propaganda ichinyepawo. Asi ava, nokuti hurumende yaSmith yanga isinganyanyi kutaura kuvanhu veruzhinji, ava ndo vaitaura navanhu veruzhinji, makomrades. Saka vakaintroduce system yekunyepa. Right, vaintroduce system yekunyepa. Vakaintroduce another system yavakaita instill muvanhu, especially vanhu vakomana nevasikana nevarume vechidiki, kunyange naivo vechikuru vacho, vakadzidziswa tsika yekuti whoever opposes your idea is a sellout and he must die. Slogan inoitwa neZANU-PF yekuti pasina ningi, iyo yaya inoreva kuti kill him. Ndo zvainoreva. Saka vakadzidzisa vanhu kuuraya. Anyone anenge angopoza pfungwa dzavo, hazvina basa kuti kuopoza kwaari kuita kana kuti kupesana kwaaita navo idea yake yakanaka zvakadii. Akangopesana navo chete, he must die. Saka ndo zvakaiswa muvanhu vemuZimbabwe munomu. Hondo ichipera, mayouth 1980, ndikutaura zvinhu zvatakanga zvatotoziva zvataita. 1980 hondo yapera, pakafomwa yainzi National Youth Brigade. National Youth Brigade vanga vari vakomana vana mujibva vaya, ndo vakatorwa nevasikana, ndobva vamobilizwa, ndokubva vanzi anyone anongoita against musangano weZANU-PF must die. Anyone anongofunga zvinopesana neideology yeZANU-PF must die. Vanhu vakaurayiwa 1980, zvokuti kubva 1980 kusvika today patiri kutaura pana, hakuna election yakamboita violence yakasvika paelection ya1980. Hakusati kwamboita election inoita violence yakadaro pamaelections akazotera ese kusvika nhasi. Vanhu vachiurayiwa nemayouth aya, makomrades aya vachiuraya vanhu. Anyone anenge achingofungidzirwa chete kuti ndo zvaarizvi, ari against kana kuti ari kupesana kana kuti kupokana nezvatiri kuita, he must die. Saka ndo zviri nhasi musangano weZANU-PF. Anyone anongoita idea inopesana neZANU-PF anofanirwa kuurayiwa. And they are trained to kill. They are trained to hate. Munoona ZANU-PF yakaisa hatred muvanhu.
zvokuti izvozvizvi mukaona munhu kungonzi bedzi munhu uyu ndewe opposition anoitafanika kuti amheno kuti munhu akabva kupi ari kuda kuedza kudii is an enemy, so he must die. ZANU-PF haina kubatanidza vanhu kubva payakapinda papawa munyika munomu, yakadivhaidha vanhu ikadzisa vanhu kuuraya. Anyone anoopposa ZANU-PF must die. Ndosaka muchiona kuti maelections ese anoitwa muno muZimbabwe, vanhu vanorohwa, vanhu vanourayiwa, vanhu vanokuvadzwa, vanhu vanoremadzwa. Ende zvaitika izvozvo hakuna munhu anosungwa pavanhu vanoita izvozvo. Saka ZANU-PF yakaisa ruvengo munyika munomu zvokuti izvozvizvi munhu muyuthi weZANU-PF achiona muyuthi wetriple C anoona fanika ari kuona an enemy mondi zvokuti he must die. Saka izvozvo manje hazviite kuti nyika ipfuurire mberi, nokuti mumayuthi eopposition handitya kana kuti muvanhu veopposition tine vanhu vane maideas ekutoti nyika inogona kutopfuurira mberi zvikatoita zvakanaka if their ideas are included kana kuti harnessed muurongwa hwekuti nyika ifambire mberi. But because maideas iwayo anobva ari kuvanhu veopposition, they are not taken, havataure, havazvikoshese ende havana kana basa nazvo. Idea iri kungoshanda muZimbabwe ndiye munhu wezanu, ende vanhu vezanu vacho maideas havainawo ndeyekuti anyone anoopposa, no matter aopposa for the good, he must die. Saka Zimbabwe haina kwairi kuenda, ende kana huri urombo huchanyanya kutopfuura zvawakaita izvinezvi kana tikaramba tiine this government yeZANU-PF nevanhu ava veZANU-PF vakatrenwa kuti anyone anoopposa hazvina basa kuti idea yake yakanaka zvakadii, anofanira kufa. Disregard him. Ndo problem yatakaita muZimbabwe iyoyo. Izvozvi mayuthi eZANU-PF ese, anyone anonzi muyuthi weZANU-PF, hakuna muyuthi weZANU-PF ari right, ari normal. Hakuna kana one, whether musikana kana kuti mukomana, hakuna muyuthi weZANU-PF ane imwe pfungwa yaainayo yokuti tingazobatana munyika munomu nevanhu veopposition tikavaka. Hakuna ane pfungwa iyo. Pfungwa dzavainadzo ndezvekuti munhu weopposition anofanirwa kufa chete, ndo zvavari izvozvo. Saka nyika ikatongwa mutongerwo iwoyo hakuna kwainoenda, kunyange nyika yanga yakambosimba, Zimbabwe yanga yakasimba, ikonomi yedu yanga yakasimba, but yaurayiwa neattitude yeZANU-PF yakaiswa mumasupporters eZANU-PF. Chinhu chakapedzisira kuitwa naMugabe chiri kuramba chichipfuudzirwa mberi naMnangagwa today, chakaitwa naMugabe ndechekuti Mugabe akatendera maleaders epolice, vakuru vepolice, vakuru vearmy, vakuru veCentral Intelligence Organization, vakuru vegovernment, vakuru veZANU-PF vakatenderwa kupara mhosva dzakawanda dzakasiyana-siyana asi vasingasungwe. Vakatenderwa kuita corruption, kuba, kuluta, kutora mapurasima. Izvozvo campaign yainzi one man one farm. Vanhu veZANU-PF vane mapurasi mangani today? Nick Mangwana ane mapurasi mangani? Izvozvo as we speak right now. Saka vadaro Mugabe akaziva kuti kana vanhu ava vakapara mhosva, kunyanya magenerals earmy nemacommissioners epolice vakapara mhosva neveCentral Intelligence vakapara mhosva, vanochizoshandisirwa weapon ndo yava kutoshandisa today yekuti kana ZANU-PF ikabva pachigaro, izvi zvinhu zvamakaba izvi, one, munozvitorerwa; two, imi mhosva idzi dzinokuindisai kujeri. Saka brigadier haasi kumbobvumira kuti ZANU-PF ibe pachigaro, nokuti aziva kuti ane mhosva dzakatogariwa, ende ZANU-PF yakachenjera. Munhu wese akapara mhosva dzake dziri documented, dzakanyorwa asi dzakachengetwa. Polisi ine mhosva dzese dzevanhu veZANU-PF dzese, ine mhosva dzese zvokuti nhasi munhu akapesana neZANU-PF ndopamunoona achisungirwa nyaya inonzi yakaitwa 1982. Unoona munhu aisungirwa nyaya iri kunzi yakaparwa 1987, 1991. Why asina kusungwa 1991? Akanga achiri kusapota ZANU-PF
saka iye zvinezvi achasapota ZANU-PF akunofukunyirwa nyaya ya1991 yakumusumbisa kuenda kujeri. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vakaluta vakapara mhosva, vanhu vakauraya vanhu. Izvozvizi just imagine tine masoja akapfura vanhu musi wa1 August. Commission yakarongwa naMnangagwa ikaongorora ikaona kuti ame yakakanganisa payakapfura vanhu. Saka masoja akapfura vanhu musi wa1 August 2018 ngavasungwe. Hakuna kana wana akasungwa. Masoja aiwa ari kumabharaki. Saka zvavanongouzwa vanonzwa kuti vakomana takuenda kuma-elections muri kuziva kuti makapfura vanhu musi wa1 ka. Saka ZANU-PF ikabva nyaya yenyu ichiri fureshi, ropa racho richiri kutoera, richiri kunhuhwa, richiri nyoro. Saka vanhu ivavo vanotouraya fedha, vanouraya mo kuti ZANU-PF idzoke pachigaro. Hakuna munhu ari muarmy asina mhosva, hakuna munhu ari mupolisi asina mhosva, hakuna munhu ari mucentral intelligence asina mhosva. Saka vanodefenda mhosva idzodzo kuti vasasungwe kusvikira vafa. Hakuna munhu ari muarmy asina kuba, vakuru vese. Hakuna munhu ari mugovernment asina kuba. Saka vanoprotecta zvinhu zvavakaba kusvika vafa. Saka the only protection yavo yekuti zvinhu vave safe, vave free, vapfuure mberi vachiba, vachiuraya, vachiita zvavanoita, the only way to do that is to have ZANU-PF in power. Saka hapana kwatinoenda. Ende ndinotodai zviri kuti hazo Mwari vatibatsira. Dai kuri kuti Mwari vatibatsira kuti ava vakomana veTRIPC kana kuti vakomana veopposition ichazovapo, ichazotenderwa naMwari kuti itonge kana vasiri ava, varege kupindwa nemweya weretribution wekuda kutsiva. Nokuti vakangopindwa nemweya wekutsiva hapana kwatinoenda. Dai vatoregedza kupindwa nemweya une ZANU-PF, vangoti kana vawina voti varume, let's forget what happened yesterday, let bygones be bygones. Ngatiuye tibatane tivake nyika yedu, tiregererane zvatakatadzirana. Imi makaita zvakaipa, chiregai kupfuura mberi muchiita zvakaipa. Kumbirai regerero kuhama dzenyu, vanhu tipfuure kumberi. Dai paita vanhu vane mentality iyoyo kuti kana zvikanzi ZANU-PF yabva parege kuitwa retribution, nokuti hazvitivakise nyika izvozvo. ZANU-PF yakaseta a wrong precedent pakutongwa kwenyika ineyi, yakaseta a bad precedent. Hazvina kunaka zvakaitwa naZANU-PF. Saka dai vanouya vatorega kupindwa nemweya wekuda kutsiva, nokuti vakongopindwa nemweya wekutsiva, hapana kwatinoenda. Shuari hapana kwatinoenda, hapana. Iye zvinezvi vanhu vamuri kutaura, ndazwa comrade muchitaura zvana Magayana namakandiwa nana Vaguti. Chiri kuita kuti vana Guti vasapote inigirikini ZANU-PF, chiri kuita kuti vana Makandiwa vasapote ZANU-PF ndechekuti vakaluta. Vane maproperties avainawo avakatora mahara. Vaguti, vana Vaguti vakanotora mari yenigirikini yefamu inigirikini mechanization program iya, vakanotora thousands of US dollars avasina kubhadhara. Munhu waMwari anonotora mari asingabhadhari. Iro shoko riri kuti musava nechikwereti nemunhu, Romans chapter 13 verse 8. Ichitaura vanhu vanotenda musava nechikwereti nemunhu asi chekudanana. But Vaguti vane chikwereti kuRBZ chemari yavakatora pafarm mechanization program. He did not pay back. Vanandanga vese ava vane zvikwereti, ndosaka vachafanika vanoda ZANU. Havadi ZANU-PF vanhu vaya vari kuprotecta mhosva dzavakagarira, vari kutsa kumagaro nemhosva dzavakagarawo. Havana chavanomboda kuZANU-PF aya. Hakuna munhu ari kusapota ZANU-PF today ari kuisapota nekuti anoida, never. Ari kusapota nekuti ikangobva ndinonyura, ndine mhosva dzangu dzandinadzo. Vana Makandiwa imbavha idzi, imbavha vana Makandiwa vakaluta zvinhu zvenyika, vachitora malendi yavari kungotora kungogrebha vachingoita zviya nebasa rese. Saka vanoziva kuti we are protected by ZANU-PF kuti tirambe tiine zvinhu zvatiina zvese. Saka vari kusapota ZANU-PF because vakaluta, havasi kusapota nekuti vanoida. Makandiwa haadi ZANU-PF kunyeperwa, Makandiwa haadi ZANU-PF kunyeperwa. Ari kudefenda wealth yaakaunganidza through corruption.
ndozvaari kudhivenda. Havasi vanhu vaMwari vanoti vanhu vaMwari, vanhu vaMwari mbavha idzi. Kunyepera vanhu kwamuri kuita kwesoko. Imunozaona po kunonga uyo anga ari leader weAnglican. Can you tell me kuti munhu munhu waMwari nezvaita kunongana naGandhi mazuva aya chechi isingapindike right iswera yakazara pachechi yeAnglican zvakagandhi vachinzi amupindire mubuilding kunonga achishandisa mapurisa kushandisa mapurisa kudzingirira vamwe vatendi kuti vasapinde muchechi wanamati ipolitics ngoti munhu yemonzi mutungamiri wechechi hakuna zvinhu zvinoshanda. Vakomana ngatidzokei tivake nyika iyi. Nyika iri kutoenda kumandondo takatarisa iyi. Nyika iri kutoenda kumandondo takatarisa iyi. Tichingofuridzira zvinhu tichikurudzira zvinhu zvisina basa. Idhife kudii. Taurirai mukuru wenyika kuti mukuru izvi asi kufamba zvakanaka. Dai kuti nyika ipfuurire kumberi. Mukuru azive zvinhu zviri kuitika. Mukuru is not on the ground. Ari kumusoroko kuno kuna vanhu vari kuno vasingaudze vakuru chokwadi. Ndo zvakaita kuti mugaba untonge nyika vanhu vasingaudze mugaba chokwadi. Vachiti zvinhu zviri kufaya iyo nyika ichienda kumandondo. Kasisi izvo zvatofanirwa kuita eZimbabweans. Ngatidzokei tibatane tivake nyika yedu. Kuita opposition hazviri kuti an enemy. Because hurumende yeZANU-PF ichipinda papawa 1980 yakatendera kuti opposition ivepo. Ikati ndokuti nyika ite makwikwi ndokuti nyika ibudirire ende kumberi. But yeye nhasi opposition yakuita kunge ma-enemies. Akatendera kuti opposition ivepo ndiani. Ko iye zvinezvi muri kutadza nei mune majority muparliament waneZANU-PF muri kundongesa bill rokuti no more opposition iZimbabwe. Isai bill mutonge nyika imega. Tuone muitonge muone kwamunoenda. Hapana kwamunomboenda. Izvo zvizi kuti ZANU-PF itonge iri kutonga upon blame game. Zvinhu zvayatadza masanctions, zvinhu zvayatadza maopposition, zvinhu zvayatadza mapuppets eAmerica, zvinhu zvayatadza iyo iriyo iri kutadza kurana nyika. Vanhu vachitoteerera izvozvo zvokuti nyika iri kutadza kufamba naChamisa. Chamisa anotadza nyika kufamba iye ari kunze kwohurumende kwanoita sachiudzi. Driver wenyika ndiani? Havasi vamunangagwa. Saka Chamisa kutadza nyika fa. Ivo vamunangagwa wakundwa sei naChamisa, ivo vari driver wenyika. Variyo vakavoterwa nevanhu, vakavoterwa nemajority. The Supreme Court, the Constitutional Court rikadeclare kuti Mnangagwa is the winner. Ko vari kutadza kufambisa nyika kuenda mberi. Why vakublema Chamisa ari kunze uko kusangoko. Nobody zvakari kusangoko vanomublema chi pakutadza kufamba kwenyika. Ane chicontribution yeye anofanira kuita Chamisa kuti economy yenyika inefambe. Anofanira kuitei. Ndivo vane nyanga dzacho dzese ngavataurirwe chokwadi nemasubordinates avo kuti nyika ipfuurire kumberi. Nyika iri kuda unity kwete fake unity zvamosora muchitaura. Nyika iri kuda unity, genuine unity. Nyika iri kuda peace, genuine peace. Katiregedze zveviolence. Saka muto takaenda kunorwa kurwisa varungu kuti isezvo sachirwa tega. Tosara tichipondana tega varungu takunda varungu. What is that? What is that, gentlemen? Ivo varungu vacho vachiona tichipondana vanti kudi. Topaanozotitika this bastard. Tonzi mabastard. Vanhu vasina pfungwa vakaora brain. Zvinoshanda chiizvozvo. Ngatibatanei tivake nyika ipfuurire kumberi. Chamisa ane pfungwa dzipi dzekuti nyika iende kumberi. Mnangagwa ane pfungwa dzipi dzekuti nyika iende kumberi. Pfungwa dzina Mnangagwa nepfungwa dzina Chamisa, pfungwa dzina Biti nepfungwa dzina Kazembe ngadziunganidzwe. Toona kuti zvakanakira nyika ndezvipi, nyika ienda kumberi, nyika ndeyedi. Nyika ndeyedi. Ko chiita neta naye varume. Nyika ndeyedi. Tadi kungopanana maideas kuti arume apa pakashata asa pakanaka, apakanaka. Ngatiitei zvakanaka, nyika ipfuurira kumberi. Shuwa mungaramba kuti vanhu vanoramba kuti munhu atenge makombiyuta, kutengera chikoro chevana vedu kuti vadzidze. Kwakuti because uri opposition hatidi makombiyuta ako pachikoro bana. Makombiyuta ari kushandira vana veopposition.
ivo wacho uri kuramba ndiye ari kurambidza opposite kutenga makombiyuta pachikoro. Haana mwana ari pachikoro ipapo. Munoda kuti takakanganiswa pfungwa zvokuti hachafungi. Ndiye ane mwana ari pachikoro, hama yake ine mwana ari pachikoro ipapo. Munhu opposite ndinoda kutenga makombiyuta, ndatenga makombiyuta, ndoda kuti ashandiswe pachikoro. Onzi aiwa because uri opposite hatine makombiyuta iwayo. Kombiyuta ndiye inoita zveopposite. Kune kombiyuta yeopposite koita kombiyuta yeRenew Party. Dzakagadzirwa nemakambani api idzodzo. Takatadza kuita politics, polarized politics. Handizvo zviyazviyazvo. Kana munhu opposite aita chinhu chakanaka, ngachiembracewe nyika iende kumberi. Kana vati ndatenga ambulance pachipatara, ngaambulance ngaichande. Ambulance iri kutakura vanhu veZANU-PF, iri kutakura vanhu veMDC, iri kutakura vanhu vekwaRinde Masarira, iri kutakura vanhu vekwaTriple C nekuti vese vaenda kuchipatara. But ZANU-PF inoramba kuti hatida ambulance yatengwa nemunhu weopposite kuti iende ishande pachipatara. What is that? Chii ichocho chii? Muri kuitei? Nyika inobudirira sei? Ngatiitei zvinhu zvakanaka varume. Ngatiitei zvinhu zvakanaka. Isusu hatina problem. Rega ndikutaurire fanaka inini personally handina problem yekuti nyika yatongwa naChamisa here kana Mnangagwa. Zvandiri inini what I am after ndezvokuti Mnangagwa kana ari kutonga nyika ngaaite zvakanaka chete. Ngaaite zvakanaka. Ende Mnangagwa akaita zvakanaka hatina need yaChamisa pachigaro. Chamisa anofanira kutongopawo mazano nyika ichienda kumberi. Kana ine idea haina hatina need yake pachigaro Chamisa. Kana Mnangagwa achiita zvakanaka. What we want is somebody anoita zvakanaka kuti nyika ipfuurire kumberi. Vana vaone mabasa. Chembere dzibatsirwe kumazevha. Chembere dzimwe nyika dzinozikanwa nehurumende kuti dzinotambidzwa zvokudya mari every month. Dzemunomu kungoti kana kwakuda kuvhotwa ndopodzekirwa kuti makapital rights kuita faneka dzodiwa. Bribery, kubribe nemakapital rights. What is that? Chii ichocho chatiri kuita as a nation? What are we doing? British atakarwa nawo vachiona tichidaro tichi. What such a failure yakadaro iyo tinokundikana kurana nyika kusvika makambani atakapinda achishanda achibhuroka takatarisa kudai. Vana Swiss vakabhuroka vanhu Mugabe akatarisa masi akavhura maziso kudai achitaura chirungu chisina basa rese kuUnited Nations. Chirungu hachina zvachinobatsira. Mugabe eloquent pakutaura but chii chakaitwa chakabatsira nyika? Hapana. Kungotuka vana Blair, kungotuka vana Bush. Kana wavatuka zodi ZISCO iri kuparara, ZUPCO iri kuparara, PTC iri kuparara, National Railways iri kuparara. Imi chongotaura chirungu muchituka vanhu zvinoshanda chi? Vanhu vamuri kutuka vane mabullet planes, mabullet trains ari kutakura vanhu musha kwavo. Imi kuno kwenyu chitima chemarasi hapasina asi mukuenda kunotuka vanhu vakadariwa. Kutuka vanhu kunokubatsira ichi. What does that help? Zimbabwe takapinda pachigaro tichipinda sawana kuti mayanga ine ndege kati. Zvino today ine ndege kati. One yacho ichabuda kunze kwenyika yangoenda kuvhikoza. Saka what are we doing? Varume tiri kuitei? Tisikara ichikotaura zve nyika inovakwa nevene vayo. Inovakwa nevene vayo yakambopazwa nani? Ndiye nakamboipasa pata kuti inovakwa nevene vayo. Saka takapaza nyika kuti tizotanga kutaura slogan yekuti nyika inovakwa nevene vayo. Ndozvataurayira nyika irezo. Ichokwadi kuti nyika inovakwa nevene vayo but yambopazwa nani? Ndiye nakambouraya nyika. ZISCO still yakaparara rini? Eno Zimbabwe iri kuimpota simbi kubva kunze kwenyika. Asi taito exporta simbi isusu. SADC yese taexporta simbi. Africa yese tichiexporta simbi. CACF nezvidongo makuberekera zvidembo netsindi. Asi taisaplaya nyama kuEurope, European Union. Tisaplaya nyama isusu. Zvakainge pakaura zvinhu izvo ndiani? Motaura kuti masanctions ZISCO pakadonha masanctions angaiswa. Pakadonha CAC masanctions angaiswa. Pakapa National Railways masanctions angaiswa. Pakapa ZUPCO masanctions angaiswa. Pakapa Wheel of Mazda Motor Industry masanctions angaripo. Saka muri kutaura nyika yakauraya nemasanctions. Pakapa GMB masanctions angaripo.
pakabiwa 200 million nakangai nakumbira yakanga ari minister wa agriculture ku GMP. Masanctions anga aripe. Masanctions akaura GMP. Tiri kutaura zvinhu zvakuti pama excuses nebasa para kuti tidzoke tigare pasi todine nyika yedu arume. Takakanganisa apa zvechiwa pakakanganiswa apa pakakanganiswa saka what do we do? Hatingabvarure mberi kune kufirwa. Ngatifurire kumberi. Ngatitange zvinyowani. Vanhu mobatana moita chinhu chimwe chomaoka nyika ino. Nyika ino vane nyika vamuri kutaura veZANU-PF ndovene nyika ine. ZANU-PF ndovene nyika ine. Nyika ino ndiye maZimbabwe ndaise ZANU-PF ine. Mwari ngatibatsire mhani varume. Zviripo zvimwe zvinorwadza, unozorwadziwa soona kuti vanhu vari kutaura kuti chingwa. Ngatibatanei.